Ndo patiri ipapo. Chechi yedu yatinonamata inoyi, musaona kana pakanzi muprofita kana muroti, hatisi vanhu venhamo isusu. Vamwe maengineer, vamwe masoftware developers, asi tiri varo tiri vaprofita isusu, asi hatifi takakutaridzai kuti tino zvatiri. Afrika yedu tinozotenga mota dzinofanira kuti dziwande, mota dzinofanira kudii? Nekuti Mwari watiri kunamata Mwari wechi wechokwadi, Mwari simba. Afrika yedu ndiwo manamatiro atinoda kuti tiitewa. Vamwe vamwe vanogona kuti asavakanganisika nekuti vamwe kujaira kunamata kwatsindiona vasina kujaira. Titoona vana kuti aha, apa tisadzidzwa pano, tino basa rachitodii rachitanga. Kunotsindirwa, gadzirai vanobva kuZimbabwe vanoda kuona kuti munotsindira here, iyemi munombodii imimi. Afrika yedu unofanira kuti kana ukanamata so uchibvisa mabvi paruware akatanuki kunzwa kuti panapa ka pandanamata ndanamata ndadana Mwari akadii akauya. Munhu unonamata, unonamata, munhu unonamata chaiko chaiko, kunamata chaiko hautsvagi kuti ndonge ndarwara muroti ndokumbira munditeurire, inda kugomo undonamata mwa muroti waunoti muroti akawana simba kugomo ndokwaakadii. Saka iwe enda undonamata. Ii ndikangorunga munzwa kuti zvake zvangu ndenge ndorwara, ndenge ndodi aina hangu handinamborwara, nini munorwara, ini handinambodii, handimborwari rwari. Mufundisi muno anoziziva kudini kurwara. Ndongo ndakatoti Jehovha, inini apo pangu pandinetsa, ndongoti nguva yakati panofanira kunge papora pandipa potobva padi, nekuti Mwari isimba. Afrika yedu. Saka tiri kuda, toda kuti mweya ngaubate chi vanoimba, imiswai mumweya, kwete kuimba kwokuya kutaridza kuti vanhu ndii ndinoimba. Aa, toda munhu unodii pano, munhu wambobvisa kubvisa kwana pana wambobvisa kubvisa wanga akambosunda gaminda. Kana uchiona kuti hauna kukwana, usabata basa rani. Hatidi kubvisa vanhu kutese kukunyadzisa chi vanhu. Kana uchiona kuti hanhasi ine hazvina kunyatsomira zvakadii, muri kuona kuti pana parukwera, unongotanga kuona discord wo woka. Afrika yedu, vakuru munoreurura, vareurura isa, hatidi kuti tikuteerei. Reurura nyaya dzaaniwo, nyaya dzako. Asi varoti vanofanira kuti vakuprofita. Mweya unofanira kubata, mweya unofanira kubatsira vanhu, kubatsira kana uchizongobatsirwa vava vanobatsira panyama, vanobatsira panyama, vafundisi vanogona kutidii, asi tinonyanya muno musoro tonyanya kuda kuti varoti navaprofita vabatsire chi vanhu, nokuti vanhu muchiona, muchiona vanhu vese vatuya vakatiza kuBot vanoda kuprofita kuno kwavanoda kudii, vaprofitei vanhu ava. Usatarisa kuti he wazondinyima kati wazodii, ungoprofita mu ini handizezi munhu, handina muti unoera sana. Kana uri muroyi, uri muroyi, no two ways about it. Kuti uri muroyi, ndinongokuudza kuti uri chiwo ndo zvine zviri, ndo zvine zviripo, ndo zvandaona. Kataona bedza badza rinonyura, hamuza badza rinombotsikirirwa. Kana mbokwana mombe dzonyaya kumanyawo wakabata geja, unotsikirira geja kana.